Isabel. Papa Isabel. Muzukuru wa sekuru. Zviri sei. Aiwa zvakarongeka. Zviri kufamba here? Aiwa zviri kufamba. Tiri kungoona dzimwe nyika. Vakapindira ka. Yes. Kupinda mugoreja. Ndizvozvo? Aiwa tinorova maoko newese akapinda. Okay. Kuti Mwari vakaita nyasha. Ndeutungamiri ndokudenga kumusoro. Zvakaitwa nokuda kwavo. Mukati mechitara chaso. Mungu apeti yadenga. Hakusi kugona kwedu. Tinodzosera mberi kuna Nyadenga. Ndangonzi ndikuudzei natarisai Prim Machakwa. Tarisai Prim Machakwa. Tarisai Prim Machakwa. Zvikanzi unondisvitsirawo sanduku muzukuru wako. Ari kupi Tarisai Prim Machakwa? Ari mukati mekutare Harare. Mai! Ari paHarare zvikanzizo. Ndangosaka angonditi endai munondisvitsira shoko iri kwanzizo. Mamuka sei makadi sando dzenyu. Kunani iko zvikanzi kumuzukuru wenyu. Tinotenda sando dzasvika Tarisai Prim Machakwa. Po rigiti bvu. Ndakapakata. Ndakatakura mugariro. Baba Munozviziva Zimbabwe. Kusanganisira dzipi? Ini uyo. Ndobva ndayambuka bridge raMalinda. Ndiri mukati meGlenora. Tatu Masvingo Road. Ndakatarisana nekutogeti. Pakwenda pane service station apa. Ai South 3 Park here. South 3 Park. Muzukuru unoziva Harare. Ndini uyo. Hamai kumagunde. Ndakananga. Kunosvika pamwe ndiri kuona vanhu varipo vari kufara. Wanike ndipo posichineke. Ndakaona murume anoti akanetsana nevanhu kubhawa. Anonoshedza mukadzi wake kuti uyai kuno vanhu vatidetsa. Asi mudzimai wacho ane black belt. Baba. Murume wachihera. Vamukaseikochihera. Ayayaya. Murume anotakaruwa kubhawa. Anoshedza mudzimai wake. But anozosvika futi kunoshedza mukadzi wake nemhaka yei. Mukadzi paanouya zvakare. Asati arwisa vanhu vanenge vachinetsana nemurume. Atira kurowa murume wake kuti why? Uchirohwa neumwe murume. Ndoziva kuti pane vanhu vari kutsvaga kakeshi vari kuda Baba Isabel. Murume anopfapfadzwa nemukadzi. Isusu tinoti pasine mhirizhonga 1. Mhiri nemushonga. Asi ndakuzogara pasi kubvunza. Aiwa ndichauya nayo. Zvimwe zvacho zvinoroverwa mudhara. Musadaroka. +263 Zimbabwe. Are you ready, Zimbabwe? Right. Chimwe. Chokora makatinakezwa kati mutungamiriri wenyika ane simba. Nemhaka yei. Vanhu vanotungamirira so. Hai. President Dr. Idi Mnangagwa. Wana wanu. Janenga chita ngati mwadziko. Love Mondoro pa Hopley. Wadzuka bwanji. Asa vavira ndi muri vana vakuchete. Ndichakabati idevi. Right. Ndobvapo. Chandinoti South Africa. Chiweshe. Domboshava. Shodarika nemuHarare. Right. Vanhu vari parufu kudomboshava. Vanhu darika 20 vakamuka vese vakabirwa mafoni nemari. Chero mafoni angari mbra nemari dzakadziri mbra. Zvakamuka zvakabiwa zvese. Vari parufu. Disappear. Baba Isabel. Ndobuda hapo zvakare. Ndakananga kwaRusape. Iyi ndichataura ndichiti Mambo Makoni. Batsirai vana vari paLawrence Jail Farm. Kuti vazive kuti vambori pasi pani. Vakangogara. Paita utungamiri uri kupindana. Vari kubva nekuku vari kuachisa masabhuku avo. Vari kubva nekuku vari masabhuku avo. Kana pauya ma-inputs, kana zvikafu zvinobva kuhurumende, ataka kuzvitora ndiye ari kupa vake. Pane nzvimbo here isina mutungamiriri? Njake. But nzvimbo yese inonzi uyu anobva apa ogumira apa. Uyu achibva apa, uyu ogumira apa. Asi sokuziva kwangu netsvakurudzo kwangu kunonzi Mambo Makoni vanofanira kunge vari mukuru kune vanhu vari ikoko kunzvimbo dziri uku kwandiri. Saka dai vaita kuti vana ava vakambomuka rimwe zuva vari parufu vanhu vachibvunzana kuti nhavedu we timbori pasi pani.
ya chakanyanya regetinzwe kuti chiri kufamba sei uye ndiani aunza nyaya. Baba Isabel, makagukuchira Zimbabwe yayembekeza, Africa yamirira the whole world, asi kune avo vanenge vane nyaya munobatika sei? Icho kwadi muri yeZimbabwe amai vaya vekudonedzana nemuroora pambari pamusika vagumana vakazosimudzwa vachienda kuLusaka vamene nezuro vakapindira nehari yange yakasara. Kubva kwa mtoko vachishevedzera kuti aiwa hari iyi haisi hari asi inyoka indaishandisa. Saka vachibva vanzi handikwanisi kuitora kuuya nayo, vachibva vanzi zvandakuitira izvi endai munotakura nyoka yenyu muuye nayo mega. vachibvoya nayo vasati apa nezuro nimbokanzi hari iyi hari mukoma kebhi mozverenga inei vakadzi vese vakaroorwa nevana vachiuya pasi manga muine wiwi yavo vaitora sei? ndiri kukumbira vagari vekuLusaka kwaitika zvinhu zvine zuro ngatifambei tese. Zimbabwe inoda kunzwa ndo basa rechimuti. Baba Isabel, tiri kufuna kuona chikanga ichi pachaneo. Yes, tinoda kuona hari iyi pachaneo. Kana tichikwanisa kudongorera mukati itaika video tione kuti mukati macho mune chiani. 18 minutes past 10 ya paka mapendera papi paka South Africa chiweshe domboshava. South Africa chiweshe domboshava ndo vachadarika nemuharare kana borisho. Musekuru asekuru, yes, rega ningoti dwe ningoti turu dwe. Right, mukoma kebine muri yeZimbabwe. Rega ndikuzivese nyaya yeZimbabwe yakaitika. Kune nyaya yakaitika, but nyaya yakaitika mukati menzvimbo ku South Africa. Kusvikira zosvika pano kuti igopinda mukati menyika yeZimbabwe. Nokuti isu tiri vavakidzani nenyika yeSouth Africa. Uyezve kuti tizoitaura pano inyaya yekuti tine vana vanga variko kusanganisira mumwe akatofira ikoko ane mutumbi usati wapinda munyika yeZimbabwe nematambudziko. Pane mukadzi anga achigara nemurume wake kunyika yeku-South Africa. But vachigara nemurume wake kunyika yeku-South Africa, murume uyu nemukadzi wake ane mukoma wakewo zvakare ari ku-South Africa ikoko. Mukoma ari kugara South Africa uko ahana mukadzi. So mukoma wemurume uyu akabva atanga kunetsana negirlfriend yake vachirwisana pamba pavaigara. Vatanga kunetsana negirlfriend vachirwisana, mainini mukadzi wemunin'ina wabamukuru onetsana negirlfriend, mainini vakati rega ndinota sei ndinotakanura ndinorandudzira noise iri kuitika apa. Vachikona svika ipa ndobva vanzi banga vachibva vafa kudaro. Girlfriend yainetsana nemurume uyu haina kutiza. Baba mukuru vakabva vatiza. Baba mukuru vairarama vaine rasta mumusoro. Ndiri kukumbira vanoziva nyaya iyi kunosvika ndanosvika kudomboshava ndichazodarika nekudoi nekuchiweshe kusvika taipedza nyaya iyi tifambidzane nokuti ichabata vanhu vakawanda kusanganisira vandanga ndichireva vaya vekubirwa mafoni varipo apa. Amai vabayiwa nebanga vanhu vanga vari pedyo kwakwanisa kunzwa zvinhu izvi. Baba mukuru achibvatiza. Girlfriend ndiyo yakazotaura maererano nokuti tanga tichirwisana vada kutibatsira kusvika vabayiwa nebanga. Saka changu chikomba anove boyfriend yangu baba mukuru wemukadzi uyu abvatiza. Atiza kudaro paakatiza achienda kwakaenda akabva abvisa rasta. Danoroshi wiri bindi foka chwemba kiminikiasha rapopo iri nzira yokuti asazivikanwe. Okay. Murume wemukadzi akaurawa anove ndiye munin'ina wemurume akabaya mukadzi akati zviri pachena kutiza kwamukoma wangu ndiye kwaitizei. Ndobva atora piki remukoma wake ndobvarisa pasocial media ndobva atanga kutenderera riri mukati mekutenderera kuSouth Africa ikoko hakaka ndobva abatwa. Yes, abatwa kudaro ndokuenda maoko emapurisa. Mutumbi uchiri kuSouth Africa kunoko kuchibva kwanziga kuitike rufu kudomboshava ndikunova ndokuna amai vemukadzi akaurawa. Murume wemukadzi akaurawa haana kuroora haana chaakabvisa. Amai vemukadzi akapondwa nababa vemukadzi akapondwa vakarambana. Amai vemukadzi uyu vari kuchiweshe kunova ndokwakakura ari. Amai vemukadzi vari kudomboshava, baba vemukadzi vari kuchiweshe. Kudomboshava ndokune chii? Ndokuna amai, ndokune rufu chikonzero, ndokwakakura uchigara chii? mwana. Saka rufu ruri kupi?
riri kudomboshava vanhu vamira kuti mutumbi ubve kupi kuSouth Africa but pari kudiwa shoko remhere rinoenda kuna baba kunovazivisa kuti mwana wenyu akaenda sei akafa mhere yoenda sei kuna baba kushoweshe mukwashawo zvakare haanambobvisa kana kadhati mukwashezvo zvari kupi aripo ari kuno kuZimbabwe ari kuSouth Africa kuzama kubatsirana nechi kuti mutumbi uite sei uya ndirika kunoko kune chi kunoko kune hama zvadaro ivo vatezvara vake amai vemwanasikana uyu aurawowo havana kurovorawo zvakare baba vacho chinzwai Zimbabwe vatezvara mukwasha achibva bvisa 1000 years yekuendesa kuna baba vari kuchiweshe kuti baba mwana unyakaita sei akashaya vachibva vati iwo vari kuda handiziti inonzi chii yakawanda iye inobviswa yakawanda isiri imwe yemombe dzeumai rusambo vari kuda 5000 years pavari kuti vada ivo mukadzi wavakaita naye mwana uyu havana kuroora apo vari kuchiweshe havasi kurufu right tombomira ipapo pabviswa 1000 vanhu vakugadzira nyaya yekuti vakwanise kusimudza mutumbi kupi kuna kwaSouth Africa vachiuya kunokwa asi vanhu vakaungana kupi kudomboshava vakaungana kudaro vari parufu tendoroshi uri bd4 kachwemba kiminikasha musati matsudzura kuti chii chakaitika parufu sei akabvisa 1000 achiendesa kuna baba amai vakaona mari right apo havasati apiwa chena okay vari kutaura chiti vari kuzama kuda kubatanidza amai kuti vasvike nababa kuti vasvike parufu nemwana asi vakachengeta ndiani ndaamai obviously mukadzi asati avigwa pane kuna kutoshedzera unzi tiri kuda chakati chekati mukwasha wangu asati waita sei waroora but kana zviri zveroora vari kuziva kuti chero vakazvibudisa zvichaenda kumunhu akarera chi mwana apo vari kusumudza baba kuzama kusumudza baba kuti vauye paground vanhu vaite sei vabatani vanhu vari parufu vari kurara varipo vanhu vari kuimba ndezveparufu munozvisiva izvi kuda kuperekedza mweya wemwe wedu vachiimba ripapo kuma 1 zvikanzi vanhu vaneta ngatimboite sei timbosorora vanhu ndokurara kuma pasi 4 vanhu vachimuka hapana ane foni hapana ane mari kuti vati vakasprayiwa kana kuziva pekutangira kuti uyu anomboti ndambonzwa zvakati hapana vanhu vangani vakashayiwa mari nemafoni namba inapedzisira kunzwa ngeri 17 but iko zvinoya kuti udarika 20 okay vanhu ava vairara pai vese 17 kune vanga vari panze nevanga vari mumba parufuka vese vari panze nevari mumba vakashayiwa mafoni kusanganisira amai vemufi vakarohwa mafoni saka izvezvi tamirira kuti tinzwe kuti vari kuronga zvekuti ukwanise kuti mari yekuunganidza kuti vachitumidza mutumbi kubva kuSouth Africa uchiuya then kana vauya tonzwa kuti nyaya iri papi mungaziva kuti mari yakabiwa kubva kumunhu wese anga aripo pamariro apa imari ingasvika pamariro right ndiri kurongerwa metsi dzikubvunzana kwavari kuita izvi kuti vanzoti marika ndichakupai mhuri yeZimbabwe but ndapedzisira mafoni apa 21 atanga ari 17 iko zvinezvo apa 21 ende hatichitombudzika icho hatichitombudzika hamawarara munoto tumbudzi tishoma kana pane mbudzi ndotishoma tinochengeta moto pamariro so kuti vazive kuti akavabira zvinhu izvi parufu ndiani vamwe vari kushedzera kuti foni yangu yanga iri pai parufu apa apatembekeka mafoni anga ari mubra mari dzanga dziri mubra mari dzanga dziri mumabhegi dzakarohwa dzese baba Isabel pavanhu 17 kana 21 vese havangabatwe nehope panguva imwe chete hapana akakwanisa hapana nerorondo hapana ari kuziva kuti mari yakaenda kupi mafoni akaenda kupi so kufunza vari kufunza akasprayiwa here ngo munhu angaveri uspraya achibira vanhu vari parufu okay kana kuri kuspraya pane vanga vari mumba andizika pane vanga vari panze yes ungaspraya munhu wese ari panze umubira mari dzinenge dziri papi kana kuti zvakaitwa nemunhu anga ari parufu here achinyatsoona kuti munhu akadai kana kuti chikafu chavakupiwa regaitise zvinoiswa vanhu vourara nyaya yakandoripoti kwamapurisa nyaya yakatoiswa kumapurisa Zimbabwe munofunga kuti chii chakaitika kudomboshava amai vemufi vakabirwa chii foni zvakaitika rini izvi ndezvokusorazuro vanhu vakatoungana parufu izvi kana vane mafoni vakutobatanidza izvozvo kuti vatenge mafoni hapana mafoni
0713938538 kana 0789600748 hanzi mishonga yakashanda apo baba Isabel. Zviri kunzi nachimedza paBorodeo parufu apo pakashandiswa pepper spray vanhu vakarara. Inoshanda here vanhu vari panze pepper spray? Inoshanda here vanhu vari mumba? Tibatsirei tinzwe vanoiziva kuti inoshanda sei. Asi pari zvino titenderei katembo. Ameno, regai tinzwe kuti vamwe vanoti kudini munofunga kuti chiko chakaitika kakudomboshawa. Sei vanhu avo vese vakakwanisa kakubirwa kamafoni pamwe chete kane mari. 0713938538 ndozoti makapakata makabata dzakawanda dzamakachengetera Zimbabwe. Icho kwadi muri Zimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekufafadza nekusotura tiri kuitika matima nawose nyika ino. Ndinotsvara chimuti munenge bakabata muri Zimbabwe muri matima nenyika ino chikonzero maremera dzinza muri kuita kupfapfaidza muri Zimbabwe. Pane nyaya yandinayo panapa yemwana waSabhuku akabatwa nemudzimbai wemunhu kunonzi kwa Sabhuku Jinya. Muri Zimbabwe ndokupi uko? Kana ndisingakangane iMutoko. Okay. Mukomana uyu akabatwa aine mukadzi wemunhu. Pamba apa muchinda akambobuda achibva aenda kwaenda achidzoka pamba achibva awanika mukadzi hapo. Aona mukadzi hapo achibva atirika ndimbobuda kuseri. Achibuda kuseri kwakwa wanike kune bathroom ino. Imomo kumapasi 7 dzemanheru ndio mutori nevanhu. Rasa kuzodzingirira munhu achibvatiza. Saka nhasi yabva yanzi iri kuenda kune rimwe jinda ramambo kwari kunzi abhadhare mombe. But pane kuchema kwevanhu kuri kutaura mwana waSabhuku. Asi kune mbiri yekuti mwana waSabhuku uyu nemukoma wake vanetsa panyaya dzemadzimai pakudonhedza dzimba dzevanhu asi vari vana vaSabhuku. So vanhu vari kuti iwo vamwe vari kutotya nenyaya yekuti mukaidanga mukaiziva dzimwe dzenguva mukainzwa ichangotanga kuti ukanzwa kuti ari kutonetsa mukadzi wako asati aita chii asi ari kunetsa mukadzi wako ukada kutoibvunza nyaya yekuti ko zvamuta muri kuzviitirei unogona kutonzwa kuti watopinda mumaoko eBlack Book raSabhuku maererano nekuti mwana waSabhuku. Saka vanhu vachazitoita sei vana vaSabhuku vochiregerwa here vachiita zvavanoda nevanhu nokuti vana vaSabhuku akura seiko mwana waSabhuku? Atori nemukadzi wake, atori nemusha, ane mhuri yake. Vese vane mhuri. So pakadzoka murume uyu achisvika tona mudzimai wake asipo achibva ati regai nditsvage kuti mhuri yangu iri kupi. Achitenderera kuseri kwanga kune chinjausi bathroom achisvika achiona kamwana waSabhuku ane mudzimai. Gumi rakadya vaviri kuseri ikoko. Ndopakatiza. Saka nyaya nhasi ndiyo paichaiswa kune jinda ramambo. Ichinzi zvanofanira kuti sei kuti vabhadhare. Mungazivere kuti madzimai mangani atorwa nemwana waSabhuku? Right, ndiri kukumbira namba yevakandibata yakakwanisa kuita 3 asi vari kuti yakakombiswa neinogara ichitaurwa kunzi akangosangana nemukadzi wemunhu yakatowandisa. Ndiri kukumbira vagari vari munzvimbo iyi tibatane izvezvi nenyaya yevana vaSabhuku vari munzvimbo zvavari kuita kuti vakawanda sei vakaitwa zvinhu izvi. Munongosimudza ruoko. Vaenda here kwamambo kunoripota kuti ndo zviri kuitwa nemwana waSabhuku? Ndo zvinhu zvava kushedzera manje izvi zvekuti tanga tichirera nyaya kana tichida kuenda toenda kupi ende tinotaura sei kuti tibatsirwe nekuti vari kuenderera mberi. Pakaipa. Ukada kusimudza musoro ukada kuripota unobva waiswa inonzi chi Black Book yaSabhuku. Black Book ndei ndiye kuti zita rako rinongowanikwa mune zvakaipa chete. Kuna Sabhuku kuna chakanaka chawakaita. Imutoko. Right, boss mota ya munhu afa mutsaona 1 ndinonzi baba Junior Mupfaranyuri pa Stratford Farm kuDaundera. Hanzi mbavha ina basa kuti parufu. Mbavha inobira ka munhu afa patsaona. Ichokwadi. Basa rake ndiro anosimbisa. Asi hongu mbavha ina basa kuti parufu baba Isabel. Mbavha iyi yakaba mafoni 17 nemari pavanhu vari parufu akashandisei. Vanhu ivavo angarari panguva imwe chete. Kurara vanhu vese hapana kana nenyaya yekuzoti ndiri kufungidzira zvipi.
makadini kwa mushamara ndinonzi Robert Makoloma ndiri kuno ku concession kuri seko ku concession nhasi vari kukumbira ka link tichakudzeka kuti munokwanisa kuwana seko link kune avo vari kudaka kujoina National FM WhatsApp channel rambai makabata pachimuti ipapo right 2 minutes past 11 regai tinzwa kuti baba Isabel vakatibatira kachimwe chipiko kubvaka kuna poshongora tsutsura itinzwe icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekufafadza nekutsudzura dziri kuitika matima nawo senyika ino wamukaseko muchineri pichidziva ndinozo chimuti wakabata agogo every day is a Friday chimuti makabata kuti wamukaseko Joramu nevenyuro mafumbidze chimuti makabata ndiroza munenge muri kufamba nacho chikonzero charemera dzinza paka Rusape chakwarusape chiri kuti kudini chakwarusape muri yeZimbabwe regai ndikuzivise kuti chakwarusape pane nyaya iri kunetsa ikuti pane vanhu vanogara panonzi pa Lawrence Dale andirika pari padhuze nepatogeti vanhu vari kuchema vachiti iwo isusu hatichazivi kuti tinotungamirirwa nevapi nokuti izvezvizvi pane mumwe ishe akauya akaisa masabhuku ake kozoita mumwe ishe akaisa masabhuku ake ane vake vakauya nawo ndiye vanotungamirira asi nzvimbo iri imwe chete kwaita kupindana saka kana kuita nguva yekunzi hurumende yatirangarira kune zvinhu zviri kuuya vaende vakatora anopa vake vasina kuwana havana kuona asi zita ringachibida kumusoro kuti nzvimbo yakati yaita chi yaenda zvakati zvadiko zvarongeka tigoziva kuti tobatsirika sei uyezve nzvimbo tinotungamirirwa nani ndichibva ndabvunza kuti ndiani anotungamirira pamadzishe ndobva ndanzi ndosaka ndatini ndaikumbira kuti mambo Makoni kana kuti ishe Makoni kana vachizvinzwa nzvimbo iyoyo iri marusapi ivo ndo vanoziva kuti vanotungamirira sei uyezve anofanira kunge ari mutungamiriri wepapo ndava kana kuri kuti muganhu unoona vari kunetsana kovadii vapedza nyaya yekuti pangozikana kuti anotungamirira pamukuru wapandava masabhuku asawanda panzvimbo imwe chete vanhu ndo vakutambura baba Isabel zvatanga rini izvi sei muri kuti pane vanhu vasiri kuziva kuti vakuru vavo venharaunda ndevapi nyaya iyi yatova nenguva ichitaurika asi izvezvo vanhu ndopanyaya kuchema kuti konde kutinonzi vakuru vacho pane kupindana kuripo nekusanzwisisana vari panzvimbo iyi saka izvezvo vati tanguri tambogara tichichema bati tashaya harisi kubatsirwa hazviite sei zviri kudaro ipapo ndibatira ndosati dai vakuru tanzwa vakuru vanti dai tikwanisa kubata mambo Makoni vanhu ivavo vagara vachigara ipapo here kana kuti pane kwavaigara vagara vachigara ipapo vachitoziva umwe utungamiriri wange uripo but kune mumwe zvakare uri kuya uchiti aiwa wangu magara makagara ipapo pane pandepedu but vacho vagara vachitungamirira kuti vachibatsire vanhu ava havasi kuvabatsira okay vagara vari vatungamiriri vavo ava vakazouya vachiti aiwa imimi muri vangu vakabva kupi vari kunzvimbo iyoyo zvakare yese Rusape but Rusape inosimboni nzvimbo dzakasiyana kuti kuna mambonhengi uku kuna mambonhengi umwe weimwe nzvimbo anotungamirira samambo kune imwe nzvimbo ndiye ari kuya achipinda munzvimbo iyi yange achigara vanhu vachiti aiwa ipapo ndevangu akuisa zvakare masabhuku ake so kana zvava nenguva pane here ofisi yavakamboenda vakambokwanisa nekusvika kwasabhuku wavo kana mambo wavo agara aripo kuti vanzwe kuti chii chiri kuitika vanoudza masabhuku avo ari kuya kuzopindirwa avo but masabhuku avo iwavo akangonyerera nyaya hakuna kwari kuenda kuti uzosumuka nenyaya iwewe ina sabhuku ari kutorerwa neumwe sabhuku uchienda uyewo usiri muridzi wezvimbo uri munhu akauya imomo hazvichaiti bhoza manosumudza iye ndiani ndi sabhuku achienda kune vakuru achiti kune munhu ari kupinda munzvimbo mavo Zimbabwe tibatsirei yekwaRusape munofunga kuti kudini Bhozho naKanyemba mhepo yemufi ndiyo yasakisa kubigwa kwevanhu zvinhu zvavo parufu yatove ngozi yatanga kudomboshava iyo ndinonzi Thomas Mateta Cape Town zidanda kuti dzvi takachibata chimuti hanzi mhepo yemufi ndiyo iri kukonzeresa kubiwa kwezvinhu pamariro kudomboshava amene kuti munoti kudii baba Isabel yes ndo zviri kutaura Thomas Mateta hanzi pakashanda mushonga wekurarisa vanhu ndinonzi baba Junior Mupfaranyuri pa Stratford Farm kuDaundere mushonga wekurarisa vanhu vese 17 yapakaipa Edward Matebure pasoni Ridge pariseko tisatapinda kamuchitora nevasawira chakwa boss Chineke chiri kuti kudini icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekubvabvadza ndokutsudza matima nawo senyika ino ndinozoti chimuti munenge pakachibata muri yeZimbabwe muri mukati mekufamba nacho chikonzero charemera dzinza chiri mukati mekungofamba rega ndingomona bura yeZimbabwe ndibva ndangofamba ndiri mukati mekubvabvadza chikonzero zvaremba zvafamba zvakuenda paka South Park ku South Park muri yeZimbabwe kune murume
ariko akura sei kana muchikwanisa kuziva kanganise ari kuma 35 less than 40 40 years. Okay. Murume uyu antoshanda pane rimwe basa, ane vana vaviri nemukadzi wake. Murume uyu zvaanoita anotakanetsera nevamukubhawa kana kuti ane munhu waanetsera naye, anotoenda kumba kunoshedza mukadzi wake ndiye anouya kuzomirira fight. Why akazokwanisa kudaro? Murume uyu nyaya yake ndiye kuti iye pachake kana ane zvaakanganisa amai mwana vanomupfapfaidza, ndokubva asarudza kuti saka ini kurova noitwa nemukadzi, saka mukadzi wangu anogona kumira nuni. Asi zvakatomboitika ndezvekuti iye paakanetsana nemumwe murume, asi mukadzi uyu kana achinge asvika ashedza murume wakadzi uyu kuti amai uya kuno kundaita sei ndarohwa, mukadzi uyu paanosvika anotanga kurova wake murume first, kuti iwewe haukwanisi kurohwa nevamwe varume, ini toti ndiwe murume wangu, then wozoenda kune vanhu vacho ende anoenda kunomira. Ende nyaya iyi yakatoitika zvakare nesuro, iye murume achitopfapfaidzwa. Ndakutaura naye ndichimubvunza, baba chii chiri kuitika? Anotaura kuti akambokuudzai kuti ane simba rinodarika ari murume ane simba rinodarika mukadzi, kana mukadzi unodarika murume ndiani? Munhu panyika. Ini handirambi ndinorwiswa. Wakaziva sei kutenga kurohwa? Anoti iye ndira munhu aita zvekudhakwa, saka mukadzi aindirova kana ndikarara ndisipo. Okay. Kuti uya kumba, kwete kutadza kuti ndezvanakanganisa mumba, asi nyaya kuti ndikangorara ndisipo kumba ndinosvika kumba ndichasei ndichirohwa. Pakuzoda kusanganisa maoko kusanganisa, ndo pandikaona zvochokwadi fiya ndoita sei andimire. Saka ndichitiwo kana zvandiomera ndinoshedza. Saka nezuro akaroverwa panonzi pagora. Panonzi pagora. Papanashe ipapo. Ndapaziva. Ndo pakatsvira munhu ipapo. Okay. Chihera aripo. Chii changa chaitika kuti murume uyu azorohwa nemudzimai? Murume akasvikirwa pabasa, zvikanzi aiwa tochaisa, aenda kumba, ndokufonerwa zvikanzi ndiri kubasa, zvikanzi kunyepa. Ndokutsvaga murume, ndobva anopfapfaidzirwa pagora pabhawa pakazara vanhu. Hakaka chako ipapo. Saka nozuro vakasvika vanhu pakudhipeta kuti guys, munozviona sei? Munhu wandakazosara kutaura naye, wakwanisa kuzokunda kutaura naye ndiye Chihera. Kuti ndibvunze kuti naye vaChihera. Asi mudzimai wacho ndiChihera? Ndichihera. Okay. Ndichihera. Dari murume ainzi Mofu. Vava nenguva yakareba sei vachigarisana semurume nemudzimai? Vane vana vaviri. 2 vana. Zvinoreva makore izvozvo. Asi matwinzi kani. Iwo havaziva here kuti isusu seNational FM seZimbabwe, nyika yeZimbabwe, tinoti pasine mhirizhonga? Zvakaoma mugoma kepi. Kana kukamba iripoti inonetsa, polisi inotanga kutoseka. Kana murume wengaende unoripota pasine mhirizhonga, zvinei kuti uri murume urorohwa nemukadzi, kuti mukadzi arorohwa nemurume, ende munoripota. So murume uyu paanokanganisirwa nevamwe varume, anditi oenda kunoripota kumudzimai, mudzimai ouya otanga kuchachanga mamuna wake, akapedza kurova murume obva aenda kuvanhu vanenge varova murume, uvarova futi. Mune pikicha yake yaChihera, ndogona kuya naye vakwana. toda kuiona Pikicha yaChihera. toda kuona Chihera. Mofena bope mkono. Tine masports anoitwa, anditi tine madzimai vanorova dhudhu vachimirira nyika yeZimbabwe, vachienda kuna Zambia, Mozambique, even vachinomirira nyika, vachiuya nemikombe. kuChihera vadii kuenda ikoko pano kupedzera hasha pamurume. Asi ndofunga ndizvozvo. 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 Auya nemukombe. Right. Murume achitodya mari. Tine timu dzenyika ino dzakaenda kunopiwa menduro dzikadzoka zoshedzwa nemutungamiri wenyika, uye kuno vecricket washedzwa, uye kuState House Chihera ndodaniwa 50,000 p. Iniani mari kuti kukeya murume. 0713938538 kana 0789600748. Yai ndo zvataitaura. That's GBV. Varume vangani vari kusiya vakadzi nevana mudzimba vachinogara nemamwe madzimai, pamwe murume aishungurudza mukadzi akazvitsvagira munyaradzi wake. Vanhu ngavasiye nyaya yekupindira mudzimba dzevanhu, ngavasungwe. Message. That's GBV. Varume vangani vari kusiya vakadzi nevana mudzimba vachinogara nemamwe madzimai, pamwe murume aishungurudza mukadzi akazvitsvagira munyaradzi wake. Vanhu ngavasiye nyaya yekupindira mudzimba dzevanhu, ngavasungwe.
mainzwa message ndiri kuinzwisisa handisi kuziva kuti vari kutaura pane yatataura here kana kuti meseji ini nyaya yamboitika kudhara yokuti isusu tati mukadzi akabatwa nechikomba saka vanhu vakukomblena vachiti vanhu ava vanoda vakadzi vevanhu kuti vanhu vari kuti here vasakomblene nyaya yemunhu ada mukadzi wemunhu nenyaya yekuti pamwe mukadzi uyu anganetswa nemurume wake achibva azvitsvake kana azvitsvagira munyaradzi anouya here mubathing room yemunhu pamba ipapo rega tinzwe kuti vanga vachibata mbavhu mukadzi uyu ane mangoromera chete mankomo mamukaseiko hanzi chihera sando dzavo kuti ta mandityora mbavhu mukadzi uyo ane mangoromera chete tingati mangoromera rinai baba isavasi mangoromera okay pavarume vakarova murume wake handitika mukadzi uchihera uyo murume akanoripota kuna chihera akadzoka akasangana nawo padhudhu vangani akarova 2 wechi3 pakangouya mukadzi wacho akabva disappear havanozopinda dhudhu alright okay saka munzvimbo mukarova varume 2 mukomaka zvakaoma chihera uyo ngaaite hunhu uyo kuita order chayoko sevamwe vakadzi ini ndinopedzerana ndinonzi the radio inspector Shekman Matono pakenboni Shekman Philipi Chibara kadoma yapindira chihera kuvanhu ita po kunana chihera vose panapa tinana chihera here pa National FM hatizoziva but pane mofu dzacho ndo dziripo imimi hamuna kana basa zvenyu ati imimi hamuna basa kana mune nharo mirai apa muri amai vangu sokorora imi hamuna kana basa nemashoko wataura chete iwawo watanda bosi nemashoko chete muzukuru mishonga kwamutare kune mota yokuti ukaikwira unotozoona usisina mari zvakaitika kudomboshava mishonga kwamutare kune mota yaunoti ukakwira unotozoona usina kana sendi ndinonzi mai nyati ndiri paStone Ridge amaiwe zvakaoma 14 minutes past 11 anozosvikira pakuneta kuti zvirena ndidane nechi nebhiya kunge zviri kuimbwa naKilatina ship azviite pasi nedomestic violence anditika hatidi mhirizhonga mudzimba garai pasi mutaurirane naye vakomana but iye murume sainyepa kuti ndiri kumba varume taurai chokwadi communicatai nemadzimai mirai pachokwadi sesu tinoita muzukuru isusu tikataura tiri kuti tiri pabasa 1 tichataura 2 muchazvinzwa aiwa tiripo hatichaita marecordings aiwa tichaita marecordings mukatonzwa kuti tiripo yes handiri yasimudza mubhadha tirove pakadzikadzika iwe kana ndiwe chadzotego reporting to the angel Ndiani kwakatanga pakunamata padenga tsvene Nicodemus ndiani akatevera kuti vanhu vanamate Mwari akaningira pakuti Mwari vachasvika padenga tsvene Simon Peter akapedzesera pakutenda Mother Mary tapyo Romain for the Peter afana tuzipekeshana mtura imam Jomanda wakachiwemba kemenekata Infinity Romain tenda roshuri pinpo Waka Infinity Romain tenda roshuri po rigiti vo boss arorwa anoichinja ndinonzi Lenso Maputa ndiri pa Beatrice baba Isabella chindungwa zvakaimba kuti kudini akati chihera anoguma atonyora nebhara kuti pachihera ipapa hapana kushata handitika munenge muri mese pamba nemurume asi kuzorova murume manje kuzorova murume vana chihera kwanza chimuranga kuti uya kumba yorare kumba atisuda izvozvo murangiro wacho uranga baba pasine mhirizhonga aiwa pasine mhirizhonga chihera ndiri kukumbira ukakuzoona kachiherawo aiwa pikicha yachihera ndogona kuti ungeinayo manje chihera 0713 938 538
wakatobata chimuti vakatoteerera Chihera vekuti kana vatsamwa vanotanga kavapedzerana nomurume wozoenda kakune avo varume vanenge vachinetsa murume wavo. Imi Chihera ivi pasine mhirizhonga kutuma boss Chineke kuti vaende vanogara pasina ya votaura naye nekuti boss Chineke ndiwo boss wemurume. Right, ndiwo boss. Saka tichatuma boss Chineke kuti taurai naChihera kana makanganisirana hapana musha usina zvavo. Kana makanganisirana munopinda mumba moita semotaurirana hatidi kamhirizhonga. Kumurume anonzi Bidha. Bidha. Anotonzani? Anonzi Bidha. Murume wacho? Anonzi Bidha. Bidha. Garai pasi Chihera. Mamuna ankhoza kuza kutawa. Gara mushe na Bidha. Gara pasi na Bidha. Taurira naye. Ndizvozvo. Iri Chihera. Kundanzwa kuti mune update yekumutora shanga. Ndine update ndichapedzesera muri yeZimbabwe kuti ndikutsvagire mune zvakanaka yokuti izvo ndakataura nyaya yekumutora shanga yemurume akanetsana nemudzimai businessman kuchinzi mari yatorwa mukadzi aendesa kumba kwamai vake kukanzi izvo mukadzi kukasvikira mumba mune matsotsi akasvika mumba akatenga kuti tipe mari mukadzi akacheka chekwa akaiswa acid munzvimbo dzakasiyana vakaenda kumba kwaamai vemukadzi mari ikanotorwa pakazobuda kuti pane mameseji anga achionekwa kunzi businessman ndiye anga ane matsotsi auya apa tine mashoko atiri kugamuchira ekuti izvo businessman akazobatwa akuda kutokrosa kuMozambique achibva abatwa asi mukadzi panonzi pane kurwere uri kuenderera mberi zvichienderana nokuti acid dzakadirwa dziya saka tichapedzisa nyaya tikokuudzai kuti zvapapi uyezve maoko emapurisa ari ndeapi kusvika tatsuka kwamuri. Aiwa kamuri kunzwa katinotenda mapurisa vakabata basa vakabata businessman uyo zviri kunzi akatobatwa achida kakupinda munyika yeMozambique saka akatobatwa atori maoko emapurisa 4 minutes past 12 ndopafika nthawe pari manje regai katinzwe mashoko vakadzi vaitoti ndikarwa nemukadzi ndinomuuraya apa vaive vachihera saka ndinozvinzwisisa kuti vakadzi vakadaro variko ndinonzi mai mufaro mashoko kwagutu baba Isabel. Yes, mai mufaro mwana wavachihera. Mwana wachihera. Hanzi amai vangu vaita ndirwe nemukadzi ndinouraya vaitomisidzana nehwitakwe dzevarume kana kuchinzi hwita kutaura varume vanenge isu. Yes, vanekona boss Chineke vanakanyemba bhonzo. Yes, vanaiti mumupengezi vane namasa unyama vapedza nemi vaizoda kuzouya vazoona kuti pandiri vachodarika here. Chihera vari kupisa wena ini handimire ipapo hangu nokuti ana Chihera ndinovaziva vane voice rinoenda kure apa mirwe panana Chihera panorohwa munhu zvebreki hanzi zvebreki nana Chihera avo hasi iye chete kana kuno kumazowe wariko akasvika ziva kuti ma1 atanga ndinonzi Dadza Darlington bvochora pamazowe pamatola famu. Variko ya vana Chihera vari kupisa Chihera avo pavanenge vachirova vanenge vakapfeka trouser here kana kuti skirt short vanotopfeka short ndinonzi dhazimeta chingariwo pamaavenues gogo vawiti kwaRusafe ichi chiri kupisa ichi Bhozho. Right, Bhozho wakagona ukasataura naChihera nekuti waibva wapfapfaidzwa iwewe zvese nemurume wake taizongoshaya anotsudzura nhasi wakarara watadza kuya kubasa iti pfo kune muzaya wangu makaita nyoni paWhite House ndinonzi Baba Junior Mupfaranyiri Baba Junior Mupfaranyiri pa Stratford Farm kuDowndera. Uno ndo hainawo manje okuziva baba Chihera. Yes, ndiri baba ndiri mofukani ndiri mofukani atonzwa kuti pana pata svikirwa nevakuru vhudzi rinotomuudza kuti vasvika pana pani baba. Wow, aiwa katinotenda pane message yange iri panapa. Kanyemba naBhozho munogona basa huyai mutore chigayo ndini agogo nasekuru bhanda kuti afara 3 pachigayo kumutora shanga. Hanzi uyatitore zvigayo baba Isabel tatopinda 2026 minamato yedu iya yanzwikwa hanzi yamutore chigayo kumutora shanga. Ngara nchikudza muzukuru ngatitsayi avaiwe vakuma murume vakuma vataura kutaura chekuchi vataura nekuti vanhu vangaperi kufa endi vanhu vari kupera nokuti festive season holiday 23 vanhu vakatsikwa nekuda kwemishikashika yaitiza papa zvomuri kutaura izvoka ivavo ndo vakazobuda kune vanhu vari kutorapiswa izvezvi
vakangunzi chirege kutaura nyaya iyi togona kurapisai ndokuendeswa 2-3 days kuchipatara vachibva vatonzvengwa kutori nenhamba dzakawanda dziriko ndofunga senhepfenyuro yeZimbabwe basa redu rekuinforma educate anditika nekuentertaina ngatitsvage vanofanaka kuti tizotaura nenyaya iyi pano wouya toita zuva rokuti vateereri vanenge vachifona vachipa pfungwa dzavo ivo vachitiudza kuti vachatibatsira sei kuti dambudziko iri ripere. Ichokwadi mukoma KB. Kune avo vachada kukubatai munobatika sei? Rega ndingoti mukoma KB ndingobvarisa wamwe vamungaseiko timu rangu varipo vakabata chimuti mukoma gebado pa Central Stores apo Inspector Mumbo netimu racho rese ndinoziva kuti chimuti makabata ipapo anditika pariseko pagoma pa chimuti makabata mamukaseko bare municipal police akabata chimuti ndinoti Matare Ngoma Chigwida Sapumba Zishiri Sergeant Magove Mangove pamwe na Sergeant Musaki ndisikakangane Gomba Rumano Mashojera Mahoto chimutaka bata Taruvinga Mandere pamuchenya anoshedzerwa kuti nedawa chimutaka bata Masango nehondo nehando chimutaka bata kuti dze ndisikakangane Machona Charamba Mukotekwa Machisa Zimuto Chigara pamuchete na Chigiji ndisikakangane Masango aiwa itimu re municipal police vakabata chimuti kwanza atichisiye tinenge tine miwe papo atichisiye muri yeZimbabwe. Yes please musakoshweka kuti mitambo ya 2026 16th edition ya ICC Men's Under 19 World Cup inenge ka ichihosewa kana Zimbabwe pabodzi kana Namibia kuchokera kan siku ya 15 January kufika 6 February 2026. Yes, pane nyika dzinosanganisira Australia Under 19, Ireland Under 19, Japan Under 19, Sri Lanka Under 19, Bangladesh Under 19, India Under 19, New Zealand Under 19, United States of America Under 19, England Under 19, Pakistan Under 19, Scotland Under 19, Zimbabwe Under 19, Afghanistan Under 19, South Africa Under 19, Tanzania pamwechete ne West Indies Under 19. Zimbabwe iri mu group C ne nyika dzinoti England, Pakistan, Scotland pabodzi kana Zimbabwe Under 19. Yes, Zimbabwe iri kuita co-host ne Namibia 2026 ICC Men's Under 19 World Cup. Musakoshowa kuti mitambo ya quarter finals 2025 Africa Cup of Nations iri kuenderera patsogoro mangwana Friday 9 January 2026 nenguva dza 6 o'clock manheru Mali versus Senegal, then 9 o'clock Cameroon versus Morocco. Mutambo watichakupaika live pa National FM musi wemugovera Saturday 10 January 6 o'clock manheru Algeria versus Nigeria, then 9 o'clock Egypt versus Ivory Coast. Hazvina kumira zvakanaka izvozvo kwakumakwisu patantari patamfupi 0789600748. Hello pa National FM. Gajemba na bosu. Zviriseko mabosi. Musho wakapinda kureza bosu zvakanaka. Watakapinda zvakanaka munongonzwa nokulauda. Ndikungozviona. Zviriseko Gajemba. Bosu kuti ndiani weda ari kutaura ari kupi? Lemton Chingoma pameja Brown Park. Tinotenda tibatsire itinzwe. Panyaya iyo chandiri kuona kandi kuti panofanira pane munhu akaita ushereketa okushandisa mutombo kuti wana kwacho kurara kuti asanzike. Ani munoona zvinoitika zvekuti pane munhu anogona kuspreya pamba pemunhu mushonga padhoo zvezvekuti unogona kutopinda mumba make makalokwa achisi wotoba zvese mangwana kuseno vanhu votozomuka kusina chinhu. Pane ushereketa wakashandiswa mushonga yekuti wakashandiswa kuti vanhu vese vakwanise kurara. Kunenge zvakatoitwa nemwe munhu achiri weukama weipapo kuti akwanise kutora zvinhu zvakatorwa zvakawandisa kuti akamushonga wakatoshanda. Kuti pane munhu akashandisira vanhu ava mushonga. Kuna munhu akashandisira vanhu mushonga. Chakangoda kungofanana nechepahosa chamakataura nezviro cheshe. Mushonga kuti wakashanda paipai. Hapana kuti hanzi mistresa wakasiya walokera munhu. Bati mushonga wakatoshanda wekuti munhu akapinda mukati. Abva aona kuti message anga achida dzinakwanisa kubudirira ndokuti azobatika kwaakaita. Mishonga iri kushanda ikanyanya. Manje mafoni aya achamaita sei? Mafoni aya achatongopinda pamarket achatotengesa izvi sopa kana mapurisa achakada kutsvaga panyaya dzakafanana nedzidzi hapana chinotombobuda kana mari yakatorwa hapana kana mari inotombodzoka pakadai. Mishonga inyaya dzemishonga kanyemba dzikisika. Hapana foni inogona kuwanikwa kana mari inogona kuwanikwa apa.
hapana chinotomborikavha bhosi kana mechi dzake dzese dzaakatoita dzese kana kupolisi zvese hapana kana chinotombobuda. Aiwa, tinotenda waita basa Langton Chingoma ingomutsa vaviri vatatu. Tautaka kumutsa vagara kwabhiyani chikuguru kwanga chiti mahoredzwe zvese handiro kutenda vanobata chimuti chisingaite ndozomutsawo Alex Gweja Mainosta Nobet Chabeta Innocent Manyoso tinasho Gotora nogara kwaMajor Brown natawanda Makaya Paula Farmer panafane mafutana Slice nevese vanondeziva ndatenda kanyemba matabazi. Tinotenda wapata basa ka Langton Chingoma pa Major Brown. Kurangarira kana kupemberera ka World Typing Day. World Typing Day. Nasi day number 8 of 2026 kwasara 357 days kuti gore ra 2026 ripere. Tiri mu week 2 of the year. Motivational quote of the day tiri kuipaswa kana Dr. Brian Ngosi ari kuti iye, if you can compare your past and your future, then something is wrong. The product should always be finer than the ingredients. If you can compare your past and your future, then something is wrong. The product should always be finer than the ingredients. Ndiyo ka motivational quote of the day kuchokera kuna Dr. Brian Ngosi. 0713-938-538 pabuzi na 0789-600-748 0789-600-748. Hello pa National FM. Hello. Palibe muntu 0713938538 pamoja na 0789600748 paita munango baba Isabel. National FM hello. Hello. Yes mamuka sei baba. Ndamuka fuka. Tamuka idu tiri kutaura nani ari kupi baba? Utara na Thomas aripa ruwa vakatisiita. Pariseko paruwa ngoma. Aiwa ndakachibata chimuti. Makachibata tibatsire tinzwe. Ngoma bhoze nyika manje vakuita zvinorema. Hey. Chati chao bamukuru vakauraya bamanyina. Hey, pakaipa saka chatosiyana sei manje mukoma nemunyina. Pakatooma. Pakaoma. Pazapa muntaraunda vasina kubvisa upfuma. Hey. Chinhu chandongosimbisa kwakomana ari kuroora vamanaka zvinanongoti munhu obvisawo kana ka $20 kongozikana kuzoitira pakati kadambudziko ka unowana pekutangira Ndizvozvo. manje akomana tikuzovarairwa tozoda kuzobvisa mari paitika dambudziko Endi panenge pasina kumira zvakanaka manje. Ipapapo pane pakaipa. Saka muri kufunga kuti mafoni ekudomboshava ayo nemari zvakabiwa nani? Vanhu ava zvakatoma bhozi iri ukaona vanhu vakusachita zvekusvika pakutorera vanhu mari nemafoni panhamo. Icho chikutomboda mubatsiri vanhu vatitombovaonawo kuti vakaita sei vanhu ava. Bhozi munhu iye atoratidza kuti haatomborina kana respect kana kutya kuti amana vanhu vari panhamo obva vatorera futi vanhu vari kuchema. Mafoni nemari. Ehe. Ichimboda mubatsiri bhozi vanhu vacho havasunyara hazizoti chii chakuitika vanhu mazuva ano. Vanhu vari kutsvaga mari. Ende matsvagiro acho kutsvaga panhamo here vakomana. Saka munhu akatotakura kamhepo dzepanhamo apa bhozi. Vanhu vari kuchema munhu iwo tosira kuti dambudziko vatsvaga mafoni communication apa. Ngoti vari kutaudza vacho pamwe pabatoni communication hapachipini. Vautotanga panyowani futi. Vakutanga kuti 1. Yes. Ndafara hangu ngoma bhozi wawa. Togara tida kuzama uda kupinda pachimuti but nhasi ndafara. Tinotenda mukoma wedu mati ndiani ziya kuru? Thomas pafanire kuruwa. Okay, Thomas. Nice one. Ingomutse vaviri vatatu. Ndoda kumutsawo mudzimai wangu wandinaye panapa Eva Nice Nangwari. Ndamutsawo hanzvadzi yangu iri kumacheke kunonzi pamairasi village 28 anonzi Maishoni. Ndandamhoresawo sisi wangu vari kwaLeki Westfield anonzi Thomas.
ndona mhuriso kuti namai wangu vari kuwedlands vanonzi mai Masa. Tinotenda. Ndipedzisirawo namukoma Bhozhe nemukoma akanyemba Bhonzo. Tinotenda nebasa ramunobata. Haiwa tinogara takatsidzira chimuti. Tipei kapfuti dzacho tinzwe. Right. Oh! Arikiti. Shotgun. Iwe Thomas sandiwe sisi. Wasenza baba kwaramba mu studio. 0713-938-538. Tenzwa kuti munoti kudinika paita munango pantedwe baba Isabel paita munango pantedwe. Hello pa National FM. Hello. Makadiko. Mute ambonzo wamwechera anza akati tapedza na kuenda kuchikoro tapedza kuvakadzimba zvese zvapera saka chasara chimurume ngaape ndisare ndega. Mainosa nanga ari mukoma nemuningirana iwawe ku South Republica. mati kudi chii chakataurwa naChihera? Asi vana vakura akavatabereka havadzidza vapedza chikoro dzimba tavaka saka chasara chimurume ngaachifa. Saka murume akati kudini achodzwa mashoko iwayo. Ungati chii unongori pasi petsoka dzaChihera. Mainosa makunyepera wana Chihera manje. Bvunzai muchainzwa statement iyo kana yakakujamba iwo chete. Wochongora adairero ndisisi wake wakadaro. Alaiwe, hanzi vana vapera kuenda kuchikoro. Chikoro vana vapedza dzimba tavaka saka chasati murume ngaafe. Baba Mainosa ivi. Zvakaoma izvi vasabhuku vana vavo vakutedzera kuti ana baba vavo. Ehe. Ndaona apa hanzi angonomhangara chete hokoyo amanaka. Toita sei kwane masabhuku aya? Vana vavo vatomwira wema vavo saka hapana kwatiri kuenda. Hapana kwatiri kuenda? Vakuda president vapindire vagare pasi nemasabhuku eZimbabwe ese. Pamwe nyika inganake haazanyanya izvi. Aiwa tiri kuvaunzira akavakuru vavo pano pa National FM next week vanouya. Ndozviziva kuti nemi hatikundikane ngavauye tizinzwire tega izvi. Timbonzwa kuti ngaite sei nemasabhuku aya. Iripo wedu tiri kudekedzerwa nacho chimuti hakunze kwenda chimuti chanesa mani. Muri kupi kwamake Nosa nhasi? Nhasi ndiri mukombi ndikumbonda kunhamo. Oh. Hey. Muri kutotaura muri mukombi izvozvi? Ndiri mukombi izvezvi. Oh, kone zuro manga makatsamwei? Ingadaudza kuti yeti masango ari muofisi. Saka maidyirei mari yese pa Christmas? Hanzi Mainosa mwana wenyu kana akuvhura mabhuku 14 ndikati imi hatina kana mari seuya haungazinzwe. Saka nhasi havana mbobvira vabudikira nhasi ndiri kufara zvenyu. Baba Mainosa. Baba imoresa vanhu vese vakateerera. Tinotenda maita basa nimhoresera ukadhiraivha wekombi uyo. Asati azodza kwanga ari panze. Alright. Ipo. Sharp. Aaron Pot. Ora tagati ngotora ka wani wakumarizira nasi kutanga muli mulauzi achipindira ka mu studio. Hello pa National FM. Hey, hello. Makadiko. Makasimba ire mukoma. Tinosimba tiri kutaura nani ari kupi? Kutaura na Baba Junior pa Crow. Pa Crow. Yeah. Makapinda zvakanaka re Baba Junior. Aiwa isakapinda zvakanaka neno ini. Aiwa kuno kutiri bhozve kuti batsira itinzwe. Inini ndoda kubatsira pa nhau yemukadzi anorovana. Aiwa variko zveshuwa vakadzi vakadaro. Ai musadarozve. Variko zveshuwa. Tiri kuda zvema V11 mune umbowo here? Inini ndina umbo kumusha uko vatori kwa amai yokuti kana vakasvika ka. Panorohwa munhu. Ndekupi kumusha? Kumasvingo. Kuvaka. Okay. Vakasvika vanhu vese vanoita odha kana nesuwo kana tiripo toita odha. Saka toti kudii nyaya paSouth Park yaChihera vanotanga varova murume vozorova vanenge vanetsa nomurume? Aiwa iyo nyaya iyo hainetse manje. Iye murume wacho akakureva kuti akatobvumirana nemukadzi wacho because kana akutonomutora raamonya rake. Okay.
Haitazi mhirizhonga maitirawo matambirawo. Wochibvumirano. Echibvumirano vakabvumirana kuti isukuka sezvo watondiroda endaona vanondirwirira kana hondo dzangu dzatanga. Okay. Saka haiyoyo hatingati murume ari kushungurudzwa because atongoona kuti ndozviri. Ingoskeresai vaviri vatatu tinzwe Baba Junior. Kozoita pane nhau yandanzwa, nhau iyi ndainzwa panews, ndakambonzwa kuti murugara muchitaura nhau yemushikashika nemakombi. Yes. Ndaichida kumboiti taure ndijana. No problem, tibatsirei baba. Ndambonzwa tetefonini makuseni vanga vachimboti zvakanaka kuti kana zvichibvira timbokopawo zvakanaka zvinoitwa kune dzimwe nyika. Mukatarisa kunyika dzakaita sana South Africa makombi ane ma-associations anoshanda ikoko asi nekuti mapurisa kana kuti chii zvekuti munhu kana akatoita dambudziko aende kumapurisa anoenda kuvanhu ivavo nhau yandasangana nayo isina kuita zvakanaka. Saka inini chandakumbira ndechekuti dai zvaiita vaipa kana kuti vaitsvaka kana organization inongomirira chete makombi anokwidza vanhu. Tikatarisa mutauni medu mune marengi akawanda kukopakabhana kune rengi kunana fotsi kuchaji ofisi marengi iwayo akaisirwa kuti makombi amire panzvimbo imwe chete vanhu vachindokwirira panzvimbo imwe chete. Saka nidhi yekuti vafambe vachidaidzira ndeyei nekuti munhu kana achinge angochaiva anoziva kuti indokwirira kuna fotsi indokwirira. Saka chavanofanira kuita chete kanzuro ngaiende iti munhu wese kana hwinda anongofamba achidaidzira chete teksi yangodaidzira kombi yangodaidzira chete ngaibatwa. Kana kuri kuti vangoona kombi nemunhu ari kudaidzira vachifamba murodhi yofunga kombi kana ichinge yasvika mutauni chete ngaende inoburisira vanhu kurengi kana kuti panzvimbo inobvira kuti vamire vatakurire vanhu nokuti ngaukonzeresa futi kuurayiwa kwevanhu upenyu huzhinji huri kuparara nokuda kwevanhu vari kuita zvinhu zvinobvira kuti tinokwanisa kuzvikontrola. Tinotenda, tinoziva kuti pane makombi vanotedzera mutemo unopaka murengi, asi nyanya hadzishaikwe Baba Junior. Saka kana nyanya dziripo mapurisa vanofanira kuita sei pakadaro? Solution chete ndeyekuti nyanya yangobatwa zvisinei nekuti mamubata achiita sei. Pamangoona achidaidzira ari ipapo kana pane mupurisa ari pasaidi ngaitomira ibatwa. Kungodaidzira chete hayo mhosva. Kuti kudaidzira kombi ngofamba achidaidzira kuti Glenora ichingodaidzira ipo paya imhosva. Because kutodaidzira kwairita kureva kuti hasi panzvimbo inofanira kutorwa vanhu. Vanhu vafanira kuti amuraini vomira pamuteto mumwe chete vachitorwa ipapo zvichienda ku. Tinotenda mataura kuti mupurisa ngaabate mukuedza kubata kombi yaya inenge iri nyanya, driver anobva amutsa motikari akutiza ndopanozopedzisira akunotsika vanhu. Hapana here nzira ingaitwe yokuti kana kombi ikatiza kana kuti kamoteke mushikashika kakasimuka kachitiza mapurisa vasaramba vachidzingirira nokuti mukudzingirira ndio mukusvika nokutsika vanhu. Ngavasadzingirira kombi hakuna kombi isina nhamba. Kombi yese akaiswa nhamba chakaisirwa nhamba yanga iri nyaya yekuti pave nekuti kana pakava nemhosva toziva kuti ndiani aipara. Anongotora nhamba kuona kuti iyo ndio iri kudaidzira kana kuri kuti vari kuona kuti nzvimbo iri pahidzi iri kuti vadzingirirane. Because nhau yekudzingirira iyo kudzingirira ngaitovayo mhosva. Because kudzingirira futi matambudziko. Saka ivo ngavangotora nhamba vomuudza kuti musi wakutonga uri pakati pomhosva yako. Aiwa kuti mutauni mukaiswa makamera kamera idzingirire munhu inongotarisa chete yoona kuti iyi nhamba yataona apa inhamba yakati inoponerwa kuti musa wakati wanga uri pakati ndomhosva yatiri kudaidzira kuno. And nhau iyi inofanira kutangira kuvaridzi vemakombi kwete vanodhiraivha makombi. Varidzi vemakombi ndo vanofanira kutaurwa navo kutanga kuti chatinoda ndechakati chikati. Kana ivo vakazotadza kukontrola vashandi vavo totangira ipapo. Aiwa tinotenda Baba Junior, asi regai ndiwedzere pane zvamataura zvokuti hapana kombi inofanira kudzingarirwa, hapana mushikashika unofanira kudzingirirwa. Dzimwe nguva tinotoona pane mapurisa todzingirira kombi iyoyo nemidhudhudhu iriko iyi, vakaona kuti pane zvinenge zvaitika kuti tsaona inenge yaitika peve vakutotiza vakutonzvenga. Zvinoitika asi nzvimbo dzekudzingirira ndo dzinofanira kusiyana. Highway tingadzingirira muna munhu anenge achifambamo asi mutauni vanhu vanofambamo zvine ngozi vadzingirire vanhu mutauni nekuti vakazara vanhu. Asi vakafanana mulocation vakadzingirira mulocation vanotsika vana vanenge vachitamba bhora. Ndizvozvo chakakosha kubata mhosva here yaita munhu kana kuti kuchengetedza upenyu hwevanhu. Kuchengetedza upenyu hwevanhu.
Saka mhosva kana takonewa kuibata mhosva tinozoitsvaga nekuti munhu ajaira kupara mhosva achatongoipara imufu. Tinomuwana hakuna munhu anoita mhosva akaramba aine mhosva akabudirira zvachose. Saka tichamuwana kana pane kuti tirambe tichidzingirira zvichiparadza upenyu hwevanhu. Chakakosha upenyu hwevanhu nekuti kuti mhosva dzacho dzizoparwa hunge pane vanhu. Manje tikapedza vanhu dzinozoparwa nani tinozodzingirira futi. Ichokwadi. Saka zvinotoda kuti tishandire pamwe chete. Dai kuri kuti hurumende yatikwanisirawo kutibatsira yaigona kugara pasi panhau iyi. Zvakafanana kana nzira dzine mabatirwa anoitwa mapasenja mumakombi zvinonzira tsitsi. Vanhu vazhinji vari kuenderwa, ukaenda uchinobhadhara kombi ukaenda nedhola iwo chikwira 50 cents woziva kuti dhola rangu raenda zvachose. Saka ngokuudza kuti handina chenji zvatofarana. Ende futi kana kangokuudza kuti nhasi ndiri kuita $3 kuenda kudomboshava kana kuti $5 kuenda kudomboshava hakuna anomudzivisa. Ende hakuna mutemo wekuti unozondoripota kuti ndaitirwa $5 kuenda kudomboshava. Aiwa, mauya nenyaya yakanaka. Imi mungada kuti titsvage ani auye pano paNational FM titaure nyaya iyi? Kana zvichiita vanoona nezvetransport dzinotakura veruzhinji ngavauye vagare pasi. Kana dai zvaitoita maikwanisa kuwana chirongwa chekuti vanhu vakwanise kubvunza mubvunzo vachipindurwa topanana pfungwa kuti toita sei. Kana pane chisungo chinenge chaitwa tosungira chisungo ichocho zvochengetedza vanokwira makombi nevamakombi vacho. Tinotenda nemukana wamatipa kuti taure tese Baba Junior kuCrow uziya. Ingosweresa vaviri vatatu. Inini ndoda kungosweresa vashamarari vese vepaNational FM. Wow. Chero ndikaswera ndisina munhu wekuita naye nyaya ndinenge ndina hama dzangu. Asi munhu anya wandinoda kuti mumhorese ndimukoma Tonderai. Samanyanga. Murume tazwa. Kepisi. Nguva iyi. Anouya manheri nhasi Thursday hako anenge ariko musi weSaturday. Vanondikomborera mukoma. Tinotenda maita basa. Basa nenyu. Sharp. Rega ningoti vanenge vachida kundibata muri yeZimbabwe munondibata panhamba dzangu dzisina chipopero, nhamba dzisinganyadzise. Iyi nhamba dzinoti izvo 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025. Ndapota musabhipa sa Peter Zulu po rikiti vu Kanyemba Bonzo na Washington Marimira aka Bozongora timbwerera pomwe mangwana tisati tarova kanhumba yemuonekedzano momento ya Brillianto. Tine mashoko kuti iko cash wallet yenyu yakachengetedzeka uye iri nyore kushandisa panguva dzose. Musape pini kana OTP ye iko cash yenyu kune munhu kana website ipi zvayo. Tinokurudzira zvakare kuti musadzvanye malinki emapromotions amusingazive paintaneti. Kana muchinge paine zvamusiri kunzwisisa paiko cash yenyu chimbidzai kuti fonera pa 119 kana kuti bata pa page redu reFacebook iko cash Zimbabwe kana pa X yaizikana kane Twitter kuti iko cash _ZW. Upenyu we iko cash hunonyatsoita 27 minutes past 12 ndo pafika nthawe pari manje. Momento ya Brillianto kubva kuna Pastor H Muchefa. Muguva hamuna munhu. Brand new album inzwa unzwe.